Yeah, Kismo and Swagger. It's going to be a long weekend and it's going to be a long day. I try fini. One dear Rasta. Fini na kaupasta. Dear Rasta, Mama Rasta. Koshamaka's one that do the rain, you name Mama Rasta. Chimbamira kutukana please bana patumboita zvelove ndofunga muri kuzviona ngatimboite zvelove handisi kutuka ini handiti utotana mama rasta mune zvakanaka taura henyu pete alright aiwa saka rega ndiburuka hangu mugozoita zvinhu zvenyu asi naida kuti mama rasta zvavanotori nemurume wavo naini try fini vari murume ane akanaka zvokuti try fini ndamuta Swagger gandimuta Kismo ngaadzoke futi ndoda kukumiuta imese nichazonyatsa kana ndapedza anotanga ngotuka uyu nda unonyatsotaura munhu zvakanaka nyarara ndikumiute iwe wakagara padenga ipapo rasta durura taiudzwa makuhwa isu pano apa mumba vacho maivene masvosve sei mama rasta uchipana nemukana kana akwira uko ndoda kuti agarika imomo zvekuti boys bhuto yangotanga kuona uchingovhura gate ichanotaura here mama rasta asati asvika uyo ane noise chimbomira taura Swagger kutobuditsa mari dzimwe dzese danga wakatotaura Swagger pamurume wako ari kutaura sorry ndandati Swagger kufananidzwa neni naiwe shamari iwewe tatatosara kapisi so kadikidiki kuti tiende naye kugazebho kwamhomzweni wasataipi yekuti aida kutonovhura dhafu kunokuwataipi yekuti tototakurana nemunhu ane guzuzu baba ndofunga vaitoita ashu pambhedha wavana vangu avada kutoupisa mbhedha iwo kozi vakarara nenge 1-2 weeks pambhedha wevana vangu kuseri vakasiya guzuzu saka ndikutoona kutoti futi vana vangu vangu vakupedzwa muviri ndakazviona ndanitozvionera ndakutochinja ndakupisa chimbhedha ichochi kozi amana kana mai mariya mamhaisiro ndaivaita timai mariya isa mvura yokugeza ndikeporijere zviyo nekutonogara iko izvo zvivindi zvandinazvo kasi naimi mbondibvunza iwo naimi zvivindi zvandinazvo naimi kunogara naimi kunogara kumusoro kwemunhu wandisingaziye ndichiti achitaura kuti hanzi ndakuda kufa hamene zvaitaura izvo zvekuti akoma azvinda dhala akanana kapfeka chihovhorosi chacha chebleki chandomubuda nacho izvo kukamhanyiro kamukazoita paita kuti Clinton mhanya yemi kumkwashata kwanzi mhanya ini kumhanya akoma akomana iwe Bruno Furnitures and a company I don't lose anything wanzwa and a company yemasofa ichada kuadvertise wana anybody if I have anything izvezvi ndichauya ndichiadvertise maheadbag ndotengesa ndega pano ndotopisa utodarika chipo the trouble koza kamukono ketsamba rafuta kakabudisa ndabude chikwaigara padeni pani kwebvape iwe makomenti emuti kusura ipapa ndagara nditorimo munyaya idzi ndatongobudikira kugozi jezi ndii ndakaripiwe ndozvandangoita kuti ndibudikire ndini ndakaripiwa jezi iri akanzi mamavhiri aisiri akanzi haridiwe because ndere munhu anoroya anoita sei ndinoona kujiwa nechi iwe unenge wangobuda chikanda tumajoka mutonono tokusura zvekuma ndamboti ndiri munyaya asaya kuta zvekununa baba ndamboti ndikuchaona kati padeni pedu ifoni yemukazi wangu apa imwe achona ndeye yake futi pana apa futi mujeri medu futi apa iri laiti rakabata masina nderedu wauya panapa kuti unotaura zvinhu zvekunusura zvako ndimano wafana nemunhu iye wati kutaura kuti manje kamutama mbona indotopenga kudarika mwamara saka unomboziva but
ati baba badinesi chaichaiwo ndakatonoloda apa pindike kapageti ikapo iyi zvipapo chaicho ndakanonanga zvipapo chaipo Mama Rasta hanzi itai uyo anonzi Lala uyo ataure. Lala ndoziva kuti Lala anotaurisa ende Lala achataura panapa tikumbotaura ndisu kumbotaura wona uya kutiudza kuti hanzi ndavataure ndabveka uko aende kuna Lala ataure naye kona iwe uda kuti wewe Lala akwira ataura apa naiwe enda kangono kuna Lala ute kuti ataure neiwe handi ndoda kuyo wavingeiko panapa Taka kuti wotitsekerere neuri hanzi ndiri murume. Saka wona varume munotidzvanyirira singai ndosamfana ngozi aigara akakuwarira mukati mwa. Wozi varume munotidzvanyira sere kuti hanzi tofana kunge tatanga tabuda ura tozoda nekuti saka hatina moyo. Ndosakutaura kuti iwe tutaura iwe ndiregedze mukazi wangu achitaura tunyaya twandakanzwa kuti nekuti hanzi iwe uri panapa wauya wega kuzovhura life yawaona yakatoitwa. Wakutoti wewe ndosa varume tichifa umana. Justice for varume mana pambachona kona saka denda ngonyara na izvo zvine ndisipo ndinde kuseri kudzayani ngondorara zvaundoone movie ndinzwa mama asi achipopota ndichiita sei kuti ange ndisingazizive ini ndichitoziva zvinhu zvari kuitika ndakatombono kumusoro wemunhu kusvika zuva radoka ukunzwa kusvika zuva radoka kuti ndadzoka futi apa ndatinatobva kubasa mari yamari tamhanye neuku vanhu vanonyora kuti hanzi ibvaya apa imi mani nawe ndiye jezi yandava nachidi jezi ende udzeyadhimaya kuti jezi rakatodiwe kwachipo jezi rako ndinaro kumba kwangu iri ndakaripiwa iri rekuvigilance ende wakatonzi unoroya wakanorovera musoro pasi iwe ukapunza mbiya nyaya yangosi ende hanzi ndiwongo wakabata upenyu hwachipo uri hanzi endewo uri mutakari ende hanzi asi mufana wawo ndiyakansira heti ngosi ndiyakansira heti yes iyi yachona iyi ndovandaenda kumba kwavo pasi patakanovatora ndovandamusira yangu yebhuruu ndovandipa iyi vati ndati mufana wangu ngosika wanga wasimba ngori mujeri uchogona hapana jeri repasi ndati wanga wasimba mfana wangu apa uri pwere sekuru tigogazika sekuru apa waitawo kujia achazoonere apa sekuru apa mfana wakasimba chimudyisa chimubatira bhaketi ramarudzi rega mukoma wangu wasamwa mfana wangu rega mukoma wangu wasamwa hamba usazuzama pamusoro pezvozvo itaunge rombe ende ngosaita kuti apa wambona makwai achifamba daizongokona mfana wangu uri ngosaigona kunziiwe ndokumamisa ndokumamisa uchiremedza zvemusoro uri kunenge zihuri kure chero musi watakanokusiya kutaundi mfana ngosaigona kunzi waitore mumahwani popaya zvokuti enisini ndakatotaura babaka waifana kusara wega nemaziblazi ako ayachita anenge achinhuwa mukano wotozvoma saskamu matuzu ndakapanokuichire muchingonuna panguva isiri yekununa maona sanune pavanhingirinzi kana ngona usinakwira haisi nguva yekununa timboyetimirirai asi ndingwai vanenguva ndodya pusi pane vandaona anyora kuti hanzi asi unodya pusi ipusi yapo pabombo clat question that yes bombo iwe zvautoita kumba kwako wamba kuti wamba kubvunza nhau ndejezi panhau jezi mainini vangu vakakuruza ndati manzwa apa mba macho maisagarika ndati mune masosve wogara udai mburugwataka kushonga makarumi vakunengirikiwakwenya mburugwa udai waruma jakobakarumwa apa daidoisa efod nepawa kutora munhu kutoti kokutenga mishonga yemasidzi mfeso wazvati dazininiwo munhu so iwe rasta hanzi inzwa kuzomanyani tisauti kwiza maoko munonyanyoita ona munhu
Mama kumbeta mangu. Baba mkwava pongere waduru. Amufani. Garo. Baba muku. Pongere waduru na maimuku. Karemizwa. Ndakatopera kudhara waisi. Ende inini mafans aunja ndokuziva uri level 0 ka. Kutotanga kutonyoro apa. Uzoona kuti kana comment yako inakana. Heavy big support. Mira nsandende koko babes. Dina Oga Kelly uri kuona Oga Kelly. Oga Kelly uri kuona ari padengapo. Akangofanana laiwo. Anenge angori baba. Akangofanana nemunhu wese. Mangwana ngandakudze kuti ndofuma ndine mota manime mafana. Ngetatophera ka. Ndaseko. What type? Oga tapera shamwari watapera. Chero tikapera babes tinangana basa esichikudurura. Anzi tapera. Saka dona kwanzi tapera. Kana tiri ngori pamupere. Saka uya mina kuti chiwa anonzi drip. Ari kutsvaga ipa vanhu vakapera. Ari kutsvaga ipa vanhu vapera. What type of drip you have to Iwe. A bombo drip. A pussy what drip. Which one? Water. Kuti chichiko wala kuti feel. Iwe. Chipo. What type of drip? Chipo anakana wardrobe. Iwe. Anakana kitchen unit. Iwe. Ane mapoto kwa Andy Joy. Wambona muno kuti anogara. Kambeta kakatokundwa nembedha wangu wekuti airara pambedha pangu apa achikosera hope. Vachisvirana. Pambedha wavana vangu inini. Ndakupisa. Mark my words. Izvo zvanditobadza green moto babes. Hatifane kunge tichivana vangu vachirara pachipisa because mama vangu havawe futi vachirara pachimubhedha ichochi. Nofuma ndozvetokukonzeresa BP yako gokukwira. Waifunga. Ndungondo. It's all right. Wainzwa mani. Wakagadzirirwa kabombo klat. All right. Kweme koro parera tikakukura akasambisa mimbero.